masigraph. Andi. Ndanga nacho masigraph. Elder wedu wekukrangu. Bakanzwa zvakapinda mudzimati. Kune maelder ekukrangu. Kune maelder. Andingakonga vanoitawo vane behavior yekuma-hot staff here maelder wangu uchimbotaura. Ndopacho paunozoona manje. Ndopaunoona manje kuti mastandards angatofa. Anotaura kuti maelder acho uno hwavo. Vakarongeka here unge vekuzvibhodhoro. Maiwe ndori mukazvotamana kana. I don't know kuti ndandabatwa tira that clan. I don't know ndandapindwa kana iri poverty inofanira kuti dzota ndiregedzi. Because elder vacho vanomuka kuteni kwavo kumapast 5. Iwane elder. Tongotanga na elder chaivo vacho. Wachibaba. Chibaba, tokochibaba Baba Elder chikrangu. Sanomukira kudheni kwake mona zandizi. Akasvika padheni pape akabveza ngari kuchengeta huku lai. Voluntary yakazvipinza kuti agara ari padhori baba. You get the sense yekuti inini ndoenda ku Jobs Net Club. Ndoda basa rekuchaira munhu. Kana ndiri munhu anokara doro automatic ndichagara ndakadhakwa. Nyaya yongotsvaira je. Karaudzwa mangoma unongozonda kupinda mahara. Woziva munyowani paunouya iwoka ndinichakuratidza kuti tezi iri usapinde umo mune tsvina unopinda umo yatofevha bochabva toilet uchanditengera chii kuti saka wakasvika manje monas ma55 elder vanenge vasvika monas pana mwana unenge wadanda graft mabhojenso saka mwana ubva asvika ubva atenga ubva azadza kadori rake vati kakakaka ubva asisa mahafu apa anonoka ubva ati kuna elder chi oindara saka elder manje havamwe fast ka vanonwa slow apa vangosirwa riri mahafu vangomwa sipi iyo uri kubva kudheni kwako monas unototi wasenge zvati kana uri paoff elder vari kutambidza chikapu vakukutanga ndo vatenga apa gaya kati nezorosika vakavasiya vaine semdora vasina kutenga zvoti uri munyowani futi musection iyo inonogara uchitya elder inogara uchivakwata kokuvhita uko maivhita unokuvhita sei half 5 handina elder bona manje saka elder paunosvika vakakupa vakutambidza kapu iyoyo yanga iri mhafu yavasina kutenga yavasirwa ivo vanozviona vakutongosvika vainavo nderavo vakutosvika iyo manje une kamari kako uchiri munyowanika kana wavhetere nekrango hauende kumadoro nemari hauende kunwa nemari asi kana uchiri munyowa ndopano kuti ukangosvika pane vanhu unobva ungobudisa wobva kuti ngatipihwe saka paunosvika unotenga paya uchinesa pana elder manje petinoti elder manje don't think kuti elder vacharespekta doro rako nyowani ravaya naro vachatokuitira nga risina basa kuti kune mamwe mavisitors achauya kupfuura chi zoti rako yoka unogona kurisiya kubatwa nenguva kutoenda uchisiyana kwese ravhurwa vatambidzwa iri slow yekuti kuti elder mhanyaye hazviite wasvika vachimwa ravo vandokudza kuti ungano yacho ndimhanyisa wasvika vachimwa doro rangu matori mune cha elder asinengova madoro ravo kazviziva kunyepe aiwa wakabatwa vaisira kafuruka waisira furuka apa otowalaina yakaonerako iyoru chona chisiki chacho kamukoma iyoru gayati ungwara kuwadza kuti elder ona this time ya half 5 ya half 7 daunonobata 8 o'clock nditore mari yangu tonasi vaita mistake elder vakutokudrega kuti 8 o'clock zitore kwane usati wavhura chi kamwa ene mistake mwe watandeuta waudza elder kuti unotsvaga chi kauro zoti unoratidza kuti wada kuenda ka ndipo unozonzi iwe uri kumhanya indava ufanizonzi umwe mufana anenge auya wasina udhabs nyamvanzi iwe mhanya ubikire uyu ari kumhanya da kuenda kubasa basa ndizvo mafana wangu wakuenda wanombozoti wadribhura neelder ndo varisana nehwakawanda vamwe wakasipi kedora rasikatengwa wamwe wakasipi waenda watobhengwa naelder kunzi chii wega nedzungu wako wataura mukangoona ndapfuura neapa pandakatakura kuti magrosimbi chi zvaita bhoo
Ufanze uzondigera kaka straight unongoziya but straight mfana wangu inozokuremera toda keduka yake. Saka yo unenge uchiterera makuseni bonza amboka ndishiva yo ndarandi nekengani chichichi pakutambira kapo edabva wagetsa zvanzi kudedera kana ina mvura yakawanda chai ndaenda kugwashi kwezo zoti ikengani handakudya but munhu ari kuti ndine mari akuti ndingoja bvati yakata se yakawanda bozi ndikada you were dehydrated but zvikonzwa nenzara eoda wana mbondiuti dzalainde kuti tenga kana wagena energy ubwatenga doro havana mboti mfana wamikapu yetii kana kuti shuga nehanzi wavhati havangwa kukusenzesera experience yeudaka vakatombozviita vanongoziva kuti kamwa vhati bob saka ndiri kuona manje maitikiro ezvine zvakuita manje saka kakungokolonaidzwa ikako its not about drinking ground panenge kukolonaidzwa kacho ikako chete ndokandoti munhu aramba hapana chimwe kuri kunzi ndongwa nemunhu wesaizi yangu ati mudiki kwandiri hambo anogara achiona moto saka iwo kana une munhu mudiki wauri ndionongoelda ndiri elder because ndematrix opo wakadzidza nemaelders saka une matrix amagaiva kai ndotoziva toti saka iwo panyaya kuti wakaregedza ndini ndopana ndiri kumboti rambe ukuti wakaregedza zvishuwo here kana kuti sezvo madhava akawaringoziva kuti uri kumwa wakanaka right pana madhaba da kuti ndibvana kubatsira futi kozivana vhidhiyo yakadai tikudhira nezvayo its very important mostly vamwe vakabhadhara kona dzinonyatsira mabhadhara kona dziri fani apa this is true because kuna vamwe vari kuita basa rekuita madhuzi masitari ekumwa makarangu achingoti ati madhiri ari ngotaura achiri kumakisa mazuva ano aiwayo zvezva munhu wangokwanisa kumisa elder ndofunga elder patotaura the tomb of the unknown soldier chigroup but chekuti ukakwanisa ngochimisa mafirst days dzinonetsa because elder anozokurera imwe skiri kana ukadaratidza elder kuti wabuka handiti ozoti elder vanokuita sei kati saita miseke kuda kubuka ubva watenga koti rako ubva wagara siders nao vanokuratidza manje vanogwamura koti rako ubva varisa apa pasaidi pavo votanga kuti dhanda asi yavo clarks yavaburitsira mari vakatarisa iyoyo ndo yavanotanga kubhira iyo pawedding yamakaita mavhauza makachinjana yekuti chedu chako ndechangu wambomwa chi ukumwa karango yangu ndikumwawo chi utori muchari saka unenge watogara uchoja ungataita se saka pawedding vows saka pa it's like unenge watojoina gang kapo kubuda kwacho kwakutonetsa inza manje kumberi kwacho ka koti rako rikapera iwo ndazaona kuti apa kapo ndapinwa hapana kuti ndiendere mberi ndichitenga kuti kotika ndichanuwa kuti naeudzaokero saka iwo nyaya yako saka puyoka aiwa chimi handikuzisofa mahoni wakahwina kapozi vari kuzoti une kwauri kwawakaenda kwawakatisa wakahwina because akazoona kuti chieudha ndopa neproblem mopfuura nyudza kuti kuona manje handiti madhacha adzokera unobva aonekwa kana 2 weeks arimbodya kake achabva angonzowesa matsangora makatirasi hanzi haisi nyaya yemari inyaya yekuti kana wamugidhi maeuda chero uine kengani unotora moto yeudha wafara ukasamwa unonzi kwaunozengwa kuda kuonongoinza ndongochiramba ende kengani yacho aziva kuti zvitoda kuti nyatsokubudzira pachina zvitoana gava kana zvoti even uine kengani uinayo mari ivo vaine mari vachitozoti une kengani vanoprefera kutenga kana 4 maclubs chasi kuti mangwana uzoudza umwe muvhizita achauya kuti takatengerwa nani naeuda saka ndokuodha kwaeuda ikoko kuti munhu wese anoziva kuti kana takaomerwa wozi ukasvika zvesivakana uchiri munyowani wakambosiyiwa uchiri munyowani kidonde block unotsvaga masenzi ukata 2 days 3 days wakaomerwa anoziva kuomerwa kwemunhu wano kuti matakadhibha tega
ndikangomerwa nhasi kuti zuva rinotora mari kuvhura bhawa kana kutanga ndabata kapu yaeldaka ndabata kapu yaeldaka ndindega ka elda vana mushonga ndakutotanga munoziva elda vanhu vari kubhawa vakunditsungura ka $50 kangu but mune pawa here akati hamira ndiende ndega ndikudzoka ndega kuma2 saka kana ndikanoiwana 50 kana ndikawana $10 ndofanira kudzoka nditiradza elda kuti elda zvandafambira zvezvo handifaniri kudzoka ndisina ndikakukadzoka usina ndokuonona vanhu vanongwara naelda ipapo uzi elda vanokurasa mwana saka elda uyu is a thug kakunyaya yezd zvakanyanya elda akatosvika palevhel kuti anokwatisa chi vanohodhesa neadhirisi nevanotenga vacho nevanotenga vacho bcause elda chi munhu ane pawa rekunzi anotengesa anokwanisa kurova chief buyer kuti kana tiri pasection yedu izvozvo tina elda ndoelda yedu ndikusipaka kozongotsikawo umwe munhu ari kuside kune imwe section by mistake ndikaravhazwa inini elda vakasumuka vakajamuka pagadzo hapana anombokurwa physically unoshaurwa kubvira nedheni yese nevari kutengesa nevamwe vari kuese uko wakondemwa naelda wakondemwa nemunhu iwewe inox achiri kuakanaka akadzokera unogona kudhodza mamwe manzi mairi here kana matatu usina kupinda munhu panyaya yaminoxi chimanditaura abatira hatisvika kuravanyora this should be clear and it should be very loud munzeve dzino ndozvo zvatoda kunzwa one minoxi handina kunzwa kuti achaona kuzva rindoziva mazuva ano handizoziva hangu exactly date kuti ndirini but madhezi akanenge ari kuti mutamburini yangu yaizoti ari kuya madhezi akati zvangotienderana nekuziva kuti asara nenenge weekend kuti ada kuuya mazangoenderana nemadhezi angu kumira doro vandatipa nomwe mufesi wangu anonzi Alfonso watakaregera naye akati shamwari une laki kuita breakthrough yakadaro kutombowana period yekuti hauchakwanisa kumwa krangu wakumwa super wakumwa makozi wakumwa zvimwe zvakanaka uchitoona munhu anokutengera urubeke zvikanafonzo kana wangwarayo handitonga kugara taratidza krangu use this moment netimadhesi kwaunge uri twaregedza handichairegedza ubva waramba wakasimba wakadaro tavachataura pana ndawakukanda mabhora manje wakuta noise waramba wakasimba wakadaro tonextend yekuti chi and study the negative side yechi yekushata kwazvo ndinakirwa neevery improvement every inch iwe handitapaona tati kulanjiwa kuchiita zvinhu imwe improvement yekuti ndofanira kutonakirwa nayo saka iwewe nditoti elda kudepartment yangu ke kudepartment yandakajoina iyi ndochibaba chacho ka chinotokwanisa handisi chibaba ndiri mudhara eka ndo elda yacho ka elda oma elda mangesha mudhara mukoma maelders ekutanga aya vangopfuura pavari vangotana ngezha vanotoziva kuti mufana apinda uko igudhi mufana wedha umwe watinonga vamwe vanototi mufana wangu ahambo kuti nditengero angoti mufana yombotesa kedu kahoti vakutoziva kuti mangezha maelda zvamufana zvamakaita mabulama mutori mangezha muri mudhara muri bhosi muri elda futi saka ndeimwe kuti kuya kwamakaita wanyatsosimbisa zvese kuti chii chekuti supa iripo idhora iri ndonwa responsibly zviri smart zvisina kutukana nemunhu handishohwe kumba hapana hama inokushora yako muna December why hapo zisichue tauteni kuti clubs aiwa maya wazatizoti uzotihanda December anenge atone nyowani maya yokutotika pamwe supa yacho ukuona manje wozotoenda sometimes unofana
upenyu zvinonge zvinhu zvakachii suppose chinhu chinotyisa zvoda kuudza chokwadi chinhu chekuti handifanira kukwanisa kutaura kuti handife ndakabata kusvikira ndafa doro irori risiri brand kunzi hanzi nyeba kuti handife ndakamwa masizi sezvoti unenge wanyepera mwari ubhozi wakangotandara unokwanisa kuita sei unonwa hauna puresha manje hot staff asi pane kanyaya kawapinzewo kati elder vakagona kubatwa vakagona kumiswa vamwe savachano zvafanani chimwe chakacontributa futi chigaya kuti munhu wadaini mwana wayo handizvi nditichabii before tanyatsogaya mabreak ekuti tange takutomwa ini natichabii fonza ingongo pano napo but takatobuka elder because mamwe madhira elder futi even masekozi acho ka nyaya dzavo dzakatofa plus makapotswa nematemo kakawanda nyaya dzavo dzakafa because ino ungandifunze Jack Mtandarika wa 1964 ende unitaura zvinhu zviri kuti unotondibhonyera hausumboisa brain dzangu paFM chingori chisidi chikapera chodzokorodzi elder vane madhira andimaida munotengesera chipa zimahonzi rangana ona manje manje ndenginochi avazotaurawo manje kuti one vamwe vanhu seni unyanya kumakira elder but mumwe wangu waona mufeso wangu wekuti ndiye mumwe wavanhu wekuti ndaitarisira kuti pawakaziva kuti achamwa kuti pawakati achamwa aifanira zedha kunyarara anditi hayo uri kuita iri bhoo pandotona mazomo akuti vanenge vachiti hauzi bhoo kusvika vakangwari akuti waregedza ndikakuudza ndakaudzwa zvinhu zvinoshamisa unodikitira chimbomira ipapo unyatsotaurira futi ambadinostrecha muchifozi